Chiuya nyandifadza zvamaimanyi ndechekuti ndakasangana nehama dzangu nelong ndisingavazivi but nekuda kwenyasha ndasangana navo then ndiri kwasekuru vakataura nadhedhi vangu ndakabva ndazotaura navo dhedhi vangu. I'm so happy, very very happy. Right. Makadizvenise Nendele tumuriseme. Baba wa experience. He is a cousin to me. Saka cousin wangu ndakakura kuvira tiri vadiki taitamba tese. Ndakangoshanda kuHarare ndaiti during the old days ndaienda kuGwanda ndichienda kunotora Chiuya naye murugare tamba tese kana zvikoro zvakuvhura tomudzosera kumusha. From there takakura tiri brother ne brother kubvira tabva kumusha tikambokrosa tikaenda kwatakaenda kumiruko tikadzoka egoli egoli tikadzoka tikauya ndikapinda basa kuskodini. Ndapinda kubasa kuskodini ndabva ndamusheedza kuti ashaye neni ndawana basa chii kuskodini chimbondivhakachirawo. Akauya akataura nemurungu, he was a poor own murungu chaiye aidzidzisa kumuzingwane. Abva mutora tabva tamboshanda almost 1 year ndipo patakazobva ipapo takuya kuno kuHarare. Ranga rigore ripi? It was 8 muHarare takapinda 89. Okay. Tipinda muno muHarare. Tabva tasvika muHarare muna January. Inini akuda kupera mwezi after 3 days ndakushanda na Covent. Ndakatorwa nemumwe murungu wangu unofarira kuti vanhu vekuGwanda vananga akadzidza kuManama. Saka tatiri 4 akatibvunza nevakomana ava. Inini ndakadiscover kuti ndakabva kuManama kwaidzidza mwana. Then avatora inini antora ndakashanda naye murungu ya almost ndakashanda naye 1 week. 1 week kazvanga akazouya kuBrusside chiti inini mabasa okuita zvemagrizi zvandizvidi ndinoda zvematai. Tikaramba tiri kuBrusside tichigara kuCraimbon. Tagara 2 months later mukoma wake ndiye akati achitsvaga imba makura uyu apinda permanent basa achitsvaga imba mugare. Tabva nakazvi wangu tikaenda kuWarren Park D kumakuva dzimba zisati dzawanda. Tabva tasvika tatsvaga imba yekuloja ipapo taiwana. Tagara tese only 1 week. The second week angawana basa kuFawcett. Okay, Fawcett security. Awana basa kuFawcett akashanda only a week eshandira kuLobolosa. Chiuya nechingwa every day chitoti apa pakanaka tichatenga chingwa tinongotenga shofu. It was a shock kwandiri. Another week akati ndakuchinjira kuDarwin. Ndikati wakuenda kuDarwin? Zvikanzi apa tata mna March. Ndikanzi ndachinjira kuDarwin. Ndikati no, kana uri kuDarwin noita maoffice nenge chidi iramba tichionana. Nso kuti ari kuenda ndakatomuperekedza tikasvika kuFawcett wakatakura nemotikari dzeFawcett. Kumuperekedza kwandakaita musoe ndipo patakagumirana kuonana. Nice. Takazoonana last month inwe. Okay. Makashaya. Ndipo patakazosangana. Tasangana paya ndipo pakazoudza mukadzi wangu kuti iwe uri kubva kumadziva ndine mwana anonzi Experience. I understand mwanangu ari kushupika kumadziva. Mombonditarisira mwanangu. Abva taura nzvimbo yemusha madam akati nopaziva ndichaenda kunomutarisa. Saka tatatarisira kuti pavari kutanga pasika yavo paholiday apa ndipo pachamutarisa. Tichaenda kunovatarisa patiri kuenda kuchechi uko ye1 week. Ndikati no problem. Ipapo tichiri ipapo brother wakazi ndikati my cousin mukuru azonifonera zvikanzi ayo iwe unofanira nenhamba za Experience aonekwa nevanhu vari kuSouth Africa
Sikunoku hatizive kuti zvatijamba sei. Wochinda kumadziva kunotarisa chi munhu iyoyo kumadziva. Ndikati neSaturday ndichadhiraivha ndoenda ikoko. Ndiri pakutaura namadhamu chiti ndikawana $20 kuenda kumadziva nedhiziri hazvindinetse kana $30. Ndiri ipapo pakutaura kazvanga akazondisendera nhamba dzenyu manje. Tava tataurirana paya. Ndipo pandazviona mauya nemusikana weExperience. Then ndava ndatarisa ndava ndaona kuti face idzi ndedzekwedu idzi. Saka ndipo pandatangisa kutora mapictures ndakusendera hama dzangu dzese. Echitarisa vamwe vari kuJoburg. They didn't have any doubts. Vese vaingoti mwana wedu. Actually mwana uyu zvimwe ari kufanana nababake. Munhu ari kufanana naye pana antu wetu last born kunana baba vedu. Anonzi Agnes. Kana mwari atisungura taenda teseko muchamuona. She's similar to that lady. All right. So baba Experience pamakataura navo vakatiwo kudi makataura nawe baba Experience ndataura navo ndatanga ndikataura nemukoma wacho. Mukoma wacho chiti ngatouya nhasi chai ndivaudza kuti hainini izvezvi zvinhu zvangu hazvisi balance nekuti motikari yangu yanga yaita breakdown. Baba waExperience andifonera nhasi Saturday, andifonera kubva Monday, Tuesday, Wednesday. Kusvikira tamutumidzira mapictures. He's so chafu. Saka ari kuti mwana ngauye, ndikati no, mwana tiri kutarisira kuti sisi tiuye naye rini musi wa19. Ndikanzi kana ndinokawana a little bit of money musende. Ndikati well tingagona kuzviita izvozvo. Hana phone. At the present moment ndichitaura ndichidai pane kafoni kadiki kana ndina kushandisa pandapedza kubirwa mafoni apa ngisingachati. Ndiko kandakaendesa kuti vandigadzirire charging system kuti ndimpewo naye afile kuti asvika kumarelatives ake. Saka ndizvo zviriko apa ndauya kuzoonawo vazvikuru. Kuti kune vazvikuru saka ndatovaona vamwe vacho vatokura ka. Saka zvinenge zvinofadza. Alright. Muri kuda kutiwo kudii kumhuri yeZimbabwe yakabatsira nekuspreada information? Inini mhuri yeZimbabwe inoitenda ndinotadza kuti ndotenda ndichiti chii. I can only say yalibonga lonke vantu vaseZimbabwe ngendlela etisenzele ngayo ukusincedisa ukuthi umntana aphume abonakale kubazali bakhe. I'm so chafu andamanenge angatsho. Alright. Makadi mhuri yeZimbabwe tadzoka panapa tina sister Experience Nkomo. I think vazhinji venyu makuvaziva. Tiri kuno kunzvimbo yeMbare. Vadzoka kuti vazoona vana after 1 week vachigara nasekuru. Sister Experience muri sei? Ndiri right Mukoma munofare. Alright. Muradza kuti nhasi muri kufara zvisingaiti. Zvakanyanyisa. Nyatsotitsanangurai mufaro wenyu chinyanya kufadza ezvinezvi. Chiuya ndifadza zvamai manyu ndechekuti ndakasangana nehama dzangu for long ndisingavazivi. Nekuda kwenyasha ndasangana navo then ndiri kwasekuru vakataura nadhedhi wangu. Vataura nadhedhi wangu ndakabva ndazotaura navo. Dhedhi wangu I'm so happy, very happy. Alright. More than happy. Hama dzakandiwandira kwanga kuri kutambura kwekusaziva but now aiwa ndakuzviona ndiri munhu ndakatokosha. Handitika? Yeah. Muda kuti kudiwe kumhuri yeZimbabwe vakabatsira nekuspreada message? Ndinovatenda. Hakuna munhu asina basa. Vakaratidza chido mhuri yeZimbabwe ndokutendai mese vakaspreada nyaya yangu. Shandaakukumbira zvake zvinezvi ndechekuti ndichienda kumusha ndinosangana nadhedhi wangu personally. Ndivaonewo, ndivazivewo, vaonewo vazukuru vavo. Vaonewo vazukuru vavo, but the truth is I need help. Kuti ndikwanise kusvika kuna Mudzara. Kuna Mudzara ndiri kuda kukwenda. Zvekuti ndiri kutoita kunge ndakanonokerwa zvamai manje. But still I'm happy. Alright. Munoratidza kuti zvinezvi
Haiwa zvamai manje ndine experience Nkomo chaiyo Handitika. wezvokwadi. Zvichakadaro takasangana nababa avo vamuri kuona vari kufar right, vanova ndo vakaita navo experience second born yake mukomana uyu ari papicture. Vachititsananguriro kuti vari kunzwawo sei uyezve nyaya yekushaya baba yakaafekta sei experience achikura. Regai tivanzwe vachitaura nyaya yavo muchidimbu. Zita ini ndonzi Manyowa Tom. Alright. Ndinoda kubvunzawo kuti ukama hwenyu na experience wakamira sei? Ukama huna experience ndakaona naye 2011. Mwana mukomana ari padhuze, mwana wenyu here? Ndi mwana wangu mudiki wacho ari enda kuona chocho. Pane mudiki ari papa wambotanga kubudiswa naye papa panenge. Taurirei muri kunzwawo sei nekuti experience asangana neavo? Ini zvikundifadza nekuti patakasvika kwamhambo kwamai vacho kumusha kwagogo wake kugora uko. Panga ndoyanga iri nyaya yaingomutambudza kuti iye aida kuziva kuti kuna baba vacho kuti aona ndewe kukama wake. Saka zvinhu zvakundifadzawo kuti iye awana dzinza rake inini ndiri kutongovimba kuti vaonane vave vari vanhu vanosangana vachionana vaziyane. Upenyu hwake muchigara mese zvakamuafekta sei nyaya yekuti baba vangu vasingazikamwa? Handi zvaitonetsa zvekuti zvaitomushungurudza zvekuti taitoshaya kuti tonyatsotangira papi. Saka ndikuuyawo kwavakazoita kuti vakasangana naye kuti zvizotanga kuti zvizikanwe neruzhinji nevamwe vanoda kumubatsirawo izvo ndokudza mhuri yese yeZimbabwe kuti vakaitoita basa vari kubatsira vacho nevese veukama hwake vanoda kuzomuonawo. Ndinofa kutenda mhuri yeZimbabwe nerubatsiro rwavakamupa nerubatsiro rwavakandipawo inini semurume waigara naye. Nekuti inini rufaro rwacho rwandinaro rutori pamberi kutopfuriridza zvandiri kutotaura tinemi baba. Muri kugara sei nasekuru kuWhite House? Nasekuru vangu ndiri kugara zvakanaka, ndiri kubatwa semwana achangozvarwa ino semunhu mutsvaka wangotanga kungoona. Saka ndiri kuiswa mumapapiro, ndiri padhuze navo vese. Pane mukomana ari ndiani? Right, uyu ndiye mwana wangu wekupedzisira uyu. Okay. Third born anonzi Anashe Jesu. Ane makore he's 4 years now. Alright. Yeah. Saka asati akuenda kuchikoro? Asati. Alright. Okay. Alright. But ndanga ndiri kuda futi kuti atoenda kuchikoro kwacho atichangamuke achiri mudiki kudai. Pama muchitaura sekuru achikutsanangurirai kuti about his life with your father. How was that experience? Zvanga zvakandinakira ndopaka ndabva ndanyatsoziva chokwadi nyange pavakatanga kunditsanangurira ndiri kuumba kuWhite House. Ndakabva ndanyatsoziva kuti chokwadi because kanyaya ikako kaimbotaurwa namama wangu vasati vashaya. Alright. Okay. Inyaya yekuti ndaitaurirwa, saka pandakazonzwa vachindiexplainera like that futi ndaka ndanyatsoona kuti this is true. Kwandave ndiro kunonzi kwangu chaiko. Alright. Yes. Then mubvunzo wandinawo ndewekuti now you have been here muHarare for quite some time. Yeah. How did you feel wanzwa kuti izvo sekuru wangu ari padhuze and wanga uri kutambudzika pese apa une hama dziri padhuze, makanzwa sei? Zvakambondibata but semunhu wekuti ndasangana nawo aiwa handisisina kubatikana. Zvakambondibata saka vamwe ndaitopesana navo but nekusaziya but still ndanavo varipo. I'm happy. Yeah. Ndizvo kamuri yeZimbabwe tabva kuMbare uko kwatataenda kunoona vana vaexperience Nkomo uyezve tichitaura nasekuru neavo vanga vachichengeta vana. Saka tiri kuti kwamuri vemhuri yeZimbabwe vari kuda kutibatsira kuti rwendo urwu rwekuenda kuGwanda kunoona baba vaexperience Nkomo tibatei panhamba dziri pascreen
tichipawo kutenda kune avo vakakontributa kuti tikwanise kufambisa basa iri. Asi izvi tiri kuda mari yekuti titenge mabhegi netuhembe, kana kune vanokwanisa kudonetawo hembe dzekuti vana vaexperience vasviko vakashambidzika, nekuti experience ari kuenda nevana ava kuna sekuru avo kuitira kuti ambogara kuchingovana, nekuti baba ava vari kuda kumuona uyezve vane zvimwe zvavakamurongera zvavakuda kuti aite pamberi apa. From me, JC, and everyone behind this project, it's #finding family. Tosangana kuma program anotevera.